Tinokuchingamidzai pano paZimbabwe Elections Watch apo patiri kutarisa zviri kuitika mukati menyika yeZimbabwe zvikuru sei mune zvematongerwo enyika. Gore rino 2023 tina advocate Nelson Chamisa pamwe chete nava Emerson Mnangagwa avo vachange vachitatsurana pasarudzo dzegore rino. Ya tikadaro manje tikataura mutauriro iwoyo takuratidza kuti tavanhu vakuziva zvavari kuita uye tavanhu vakuziva kuti chii chinonzi politics. Tikadaro takuziva kuti chii chinonzi politics. Ndo zvinodiwa izvozvo. As long as munhu ari eZimbabwe ane right yekutonga nyika ine. Kana angokambena akangodiwa nevanhu akangovhoterwa nevanhu ane kodzero yekutonga nyika ine. Ende munhu kana aine kodzero yekutonga nyika ine akatonga nyika ine haana kodzero yekushungurudza zvimwe zvizvarwa zveZimbabwe nekuti iye ari kutonga. Haana kodzero munhu iye. eZimbabwe akapinda pachigaro chekutonga Zimbabwe afanire kushungurudza maZimbabwenzi in any way or form. Afanirwe kudaro. Takashungurudzwa nevarungu vakomana. Imi munozviziva ini. Oro else henyu ndingotaura navanhu vasingazivi. Maybe takashungurudzwa nevarungu. Matongerwo ari kuitwa vanhu nemhosva dzeincitement to violence aya nehurumende yeZimbabwe aziwo. Ndo kutonga kwaita varungu chaiko vachivharira vatungamiriri verevolution mumajeri vachivavharira netunya tukata tusina basa saitotutu. Saka what we are saying varume zvekuti hamusi kuonawo here imimi sevanhu veZimbabwe hamusi kuzoona here kuti utongi hwedu hwakudzokera kuutongi huya hwatakarwisa huyawo. Ende huri kudzokera mbichana huchidzokera hwakawanda kudai. Utongi hwedu hwakudzokera kuutongi hwevachena hwokuti munhu akangosumuka chete akakriticize Smith anofanira kuvharwa mujeri. Munhu akasimuka akakriticize hurumende yevachena anofanira kuvharwa mujeri. Iye nhasi taakuona zvemunhu akakriticize hurumende yedu isu vatema ari kuvharwa mujeri in the same way yataivharirwa nevachena. Ndo patiri kuti vakomana hatisi kuti tinovenga vaMnangagwa kana vachiwenga kana kuti ZANU-PF. No. ZANU-PF ibato revatema vemuno muZimbabwe. Triple C ibato revatema vemuno muZimbabwe. Saka tiri kuti isusu zvatiri kutonga nyika yedu ko utongi hwevachena huri kuwanikwa sei mukati medu isu vatema. Huri kuwanikwa sei? Ndo zvatiri kutaura kuti varume bato nderedu, bato ndere vanhu ZANU-PF. Netriple C ibato redu, ibato revanhu. But tiri kuti matongero akuita ZANU-PF, matongero akuita vaMnangagwa asisiri iwo matongero atakanga takatarisira patainaiwa nemvura tichirumwa nemago tichidii tiri musango. Handiwo matongero atanga takatarisira. Handiwo vanhu vatema muZimbabwe. Ndikati muZimbabwe ndinakangasa murudhisha vanga vasingabvumirwi kudemonstrata murodhi. Kunyange dai vakaitirwa zvakaipa zvakadini nehurumende yevachena vanga vasingabvumirwi kuita air their grievances through a demonstration. Vanga vasingabvumirwi. Iye nhasi hatibvumirwe futi kudemonstrata. Saka imi what type of government do we have? Ndo zvatiri kutaura varume kuti zvinhu izvi hazvisirizvo ba. Handizvo zvachinja zvadzokera futi kuutongo hwatakarwisa kuti hubve. Saka ndiri kuona tiri kuti isusu zvaakubuda pachena kuti takangobvisa ganda chete. Hatina kubvisa udzvanyiri, takabvisa ganda. Ndokubva taita take over udzvanyiri isusu. Saka tisu tava dzvanyiriri vedu pachezvedu. muZimbabwe hamuna freedom of expression, hamuna freedom of association, hamuna freedom of choice, hamuna.
ukangosarudza kuti ndoda bato iri risiri ZANU-PF unozifira izvozvo, unozvisungirwa izvozvo, ende unoziroverwa izvozvo, ende kana warohwa ndiwo unosungwa futi, uriwo warohwa kudaro ndiwo unosungwa futi nepolisi. A typical example ye government ye operation ye colonial regime ndo yatiri kuona nhasi. Handizvo izvo varume izvi, hatisi kuti takavenga musangano weZANU, tiri kuti maitiro akuita ZANU-PF aziwo zvokuti even iwewe munhu uri member yeZANU-PF ukanyatsoda kudzoka to your senses uchida kutaura chokwadi sezvachiri, unatsoona kuti zvakuitwa neZANU-PF negovernment yedu hazizvo, yadzokera kutongiwa naSmith naLord Soames, yadzokera kutongiwa Rhodes. This is Smith's leadership style iri kuitwa nana Mnangagwa. Ndo Smith's leadership style chaiyo iri pachena iri kuitwa. Varungu vaituta maminerals edu maresources edu muno vachienda kumusha kwavo. Isu tiri kututa futi tichienda kumusha kwa varungu iko. Saka what is the difference between Smith's government and the ZANU-PF government? What is the difference? Can you tell me the difference? Difference in the E. Zvakasiyana pai. Hazvina pa zvakasiyana. Varungu vakanga vari multiple farm owners. Vakagarira land vaine mirwi nemirwi yemafamu. Iye zvinezvi inyaya dziri kubuda news dziri kubuda kuti Bona nemurume wake vana vadiki vasati vambosvika 40 years vane 21 farms. Nonsense.